Right, maskera zvakadii muri yeZimbabwe kwose kwamuri mumatimana ose kumahombe kumbe kwenyika kumuti usina zita kunyami-nyami kumvura zhinji kusharunzi kudanda recha manga mamuka zvakadii nekusikera. Mazwa angu masikatano ndeekubatana, ndechange, ndeshanduko pamusoro pevana veZimbabwe. Ndizvo chete zvinoita kuti murarame zvakanaka izvozvo. Iyo shanduko munyika haiuye nekutukana, inouya nekubatana. Kana vanhu mabatana munovaka chinobudirira, nokuti only change ndo ichaita kuti muise chikafu patebhuru. Ndo ichaita kuti kumastreets kwekuye vamwe muri kumastreet muri madhokota ipapai, vamwe muri kumastreet ikoko muri kuita zvemusika, vamwe muri maticha, vamwe muri maboiler maker, vamwe muri mastreet muri kutengesa pamusika makadzidza mune madegree, but hakuzi kuda kwenyu kuenda kumusika. Asi makatoona kuti kana ndakaramba ndakagara ndichizviti ndine degree vana vachifa nenzara zvozopei, chirega ndinotsvaga chikafu chekuti vana vararame. Mobva mauye mobatwa unhapwa nemunhu mumwe chete akavhara maindastry akasiya Reserve Bank iri bankrupt, akatora gorodhi akanitengesa kuDubai. Okuteerai futi mumastreet imo nokumhanyisai. Ari kutodira parafini. Hapana chiri kudzokera kumashure musi wa31. Hapana chiri kuzodzokera kumashure. Ende batanai. Ndavhara Sterek tavhura group iro reFN fundraising. Vanhu vatori muchiki kuda kuti vabvise fuel. Vamwe vatoti ndine madhiramu akati ndogona kupai madhiramu akati edhiziri. Vamwe vari kuti ndogona kupai morning. Vamwe vatouya akati ndine maUD matatu. Vamwe vatoti titobvisa mari dzakati. Saka musanete. Tinozviziva kuti varakashi vari matiri vada kuedza kuvhiringidza program iyi. But ichi chinhu chine vadzimu mukati hachichambodzoka kumashure. Saka vari kunana Britain, vari kunana America, vari kunana South Africa, vari kunana Sweden, vari kunana kwese, vari kuBotswana, vari kuZambia, vari muZimbabwe, vari kupi. Nawi haisi yekumba komunhu. Saka mumwe nemumwe ita kuti waona kuti wacontribute something, chitima ichi chisumuke. Ana baba nana sekuru pavakaenda kuhondo paye, chikafu chaicho chekudya vaibikirwa nevanhu, vaidya zvinobva muvanhu. Saka kuti hondo ibudirire inoda imi vanhu nokuti ndimi varidzi. Handi mazvona. Musapinde muhondo ine yamunenge muchiziva kuti hanzi mari iyo ikupa kuti struggle iende mberi, iri kufandwa naningi. Ari ega obvisa 5 million yekunzi struggle ifambire mberi. Which means munhu yabvisa 5 million ndiye achakucontrol. Manje iyi struggle ndeyenyu, iri kuitwa mudeme nevanhu. Saka munova nesimba pamusoro pazvo. Because hatidi kuti mudzokerere zvamakaita 2018, 2017. Tine mamwe mashaka angati atinogona kupai mari yacho, tobati totoziva kuti okona matipa mari, vanenge vaida kuzoticontrol panyaya dzemakabi dzekuisa maministers muparliament. Isa hatisi kuda, chinhu ichi ndechevanhu. Regerai vanhu vadonete, regerai vanhu vabvise peturu, kana vaine matrakita regai abude, kana vaine marori, kana vaine mabhazi zvibve kuvanhu, kureva kuti izwi revanhu rirambe ndiro richitonga pamusoro pestruggle. Atidi vanhu vanotipa mamiliyoni. Tinoziva kuti kune vamwe vakambenga vati tokupai motikari dzekunokambenesa kwacho dzekuti maprogramu afambe, tokupai maFord Ranger, tozokupai mamiliyoni akati, then tozoona kuti isusu tine plani yedu yatina. Izvozvo ndozvatisiri kuda. Saka tazoti aiwa ngatendei kuvanhu, nekuti chinhu ichi ndechevanhu. Isu tinoramba tiri muvanhu. Pakuipa kwezvinhu tinenge tiri muvanhu. Pakufamba kwazvo tinenge tiri muvanhu. Pakupetera chirauro tinenge tiri muvanhu. Tichinzwa vanhu zvavanoda kuti zviitwe. Tadzinga Mnangagwa ticharamba tiri muvanhu. Pakugadza cabinet tinoramba tichinzwa nzeve dzevanhu. Tichigara tiri muvanhu tichiteerera vanhu. Donzvo redu ratiinaro iroro. Saka tichakupai madetails ekuti mari dzichange dzichisendwa sei, dzichange dzichihendwa sei. Mari haizi yekuti munhu aise muhomwe adye bodo, aiwa. Mari ndeye transport yekuti paground parongeke. Because for now I don't want to lie. Tine zvimwe zvinhu zvatichada. Zvakafanana nekutotsvaga zvinhu zvefirst aid chaizvo kuti patikuenda paground. Mapurisa anogona masoja anogona kusauya kuzokuvhiringidzai. But regime iyi
inogona kutotumwa toti wapfana tonoda kuuya kuzovhiringidzai mumastreet, but itwotwo batai murove, musajairirwe zvisane basa tene tumwe topfana tunongoputa mbanjoko touya tichizviti tisu varakashi he tinorova vanhu. Musatyiswe, nyika ndenyu, vana vechidiki sumukai seZimbabwe, tyiswa netovarakashi turi tutatu tuna. Imi MDC yatsvangirai payakavambwa chaipo chaikuna 99 ko yaipisa, taiziva kuti yaipisa ngitenga ine mayouth aipisa naleni mojongo aya. Pfekwai nemoyo watsvangirai, ndakutaurirai ndokuti musunungure nyika iyi. Makada kupfekedzwa piti kuti notowapfana tokuzani pepu tusane basisa kana kachingotaura apa kaneshena. Fuck off man. Pfekwai nechivindi, nyika ndenyu, musatyisidziro netowapfana toti he ninga anozo abduct, hapana, musatye. Handei ida kubvisa Mnangagwa anofana kuenda. Saka zvatiri kuda ndezvekuti tichatuma madelegations kuti kana tichikwanisa kubhukisa kuti kune vamabhekari veve towana kana chingwa chacho chakawanda, because inini I'm not sure kuti musi watinopinda zuva iroro tiri kumva tatopedza nhau yacho musi wacho. Ndiri kutoona pachitorarwa tiri mastreet. Because Mnangagwa aidictator, handifunga kuti munhu ari easy kuti anongoti taingopinda mastreet omba atoti alright ndakuenda. Kana itizi kana tichigara mumastreet for 3 days tichagara tiri mumastreet, tichaidya imomo mumastreet, hapana ari kudzokera kumba. Chinodzokera kumba kana Mnangagwa auya paTV aanaunza kuti asandesana ndakuenda, ndopatodzokera kumba. Saka izvozvo zvizivei. Saka tichakupai maakaundi vari kuBritain vari kutoziva kuti zvaizofambiswa sei, logistics dzacho dzoitwa zvakarongeka, toziva kuti transport yavapo. Handimazvinzwisisa. Musambotyisidzirwa. Varume vese vari muZimbabwe mopeteswa mapiti kuti nekuda kwevanhu vashanu vana. Zvisane basa rese, kana rambai, because nyika iyi ndenyu, nyika yevanhu. Vamwe vanoita basa rekutuka geza zvakafanana akari mambara.